Zvakaita nditizeni ndinyepe kuti ndanga ndiri kuprizeni ndichifona nefoni yekazeni apa zvangu ndiri kukomboni handakuziya hauneinazvo vakakutiziyana nazvo ndakanga ndisipo panzipo pacho yakakura nyaya yacho. Tinashe Mutarisi zvezvunza unenge uchidyira vanhu mari chokwadi? I cannot answer to that. I cannot really answer to that. But both vanhu zvinoitika vanhu vanosangana nemunhu different situations akasiyana. Pamwe munhu anogona kunge akatodyirwa mari. But inangu as for it now I can't. Shout out to Terra Africa. Is one of vanhu vakatonzwa matracks angu akanditi ai music iri too deep. Saka ndaingoti ndakainzwa. What shout out to you? Terra Africa. Yo, Sora TMB. Yes. Hey. If I could attend back time, ini no doubt okay. Ini no doubt okay. Hakuna chimwe chino chiri kudiwa apa pari kuda munhu. Hakuna mumwe munhu. Hakuna chimwe chino chiri kudiwa apa pari kuda munhu. Hakuna mumwe munhu. Puro. Hakuna chimwe chino chiri kudiwa apa pari kuda munhu. Hakuna mumwe munhu. From top. From top again. Yo. Hey. If I could attend back time, ini no doubt okay. Ini no doubt okay. Hakuna chimwe chino chiri kudiwa apa pari kuda munhu. Hakuna mumwe munhu. Hakuna chimwe chino chiri kudiwa apa pari kuda munhu. Hakuna mumwe munhu. Wherever you are, make a U-turn. Ndachinja amanyume. Tell me uri kupi ndikudzore. Ndachinja moyo usaore. Ini handidi uende utakure mukwende. Ndokutera. Handidi uende utakure mukwende. Ndokutera. Hakuna chimwe chino chiri kudiwa apa pari kuda munhu. Hakuna mumwe munhu. Hakuna chimwe chino chiri kudiwa apa pari kuda munhu. Hakuna mumwe munhu. Parikudiwa munhu nemoyo wese. Parikudiwa iwe zvezvimwe kwete. Angamboti uriko ndikwerete. Taura nendimo yose seketse. Maybe panodiwa zvemuti. Toita yekwaputi. Topakata here puti. Yekuti toita yekwaputi. Mabonzo anga ukuti. Ndapota usandikandira mutu. Chikuhanda unge kududu. Ndapota usandikazira muvhu. Apa pachizvipa nemuvhu. Hakuna chimwe chino chiri kudiwa apa pari kuda munhu. Hakuna mumwe munhu. Hakuna chimwe chino chiri kudiwa apa pari kuda munhu. Hakuna mumwe munhu. Wherever you are, make a U-turn. Ndachinja amanyume. Tell me uri kupi ndikudzore. Ndachinja moyo usaore. Ini handidi uende utakure mukwende. Handidi uende utakure mukwende. Ndokutera. Hakuna chimwe chino chiri kudiwa apa pari kuda munhu.
boyo saka ndobvunduka chi boyo wagwan king muda sei man wagwan Arise marounds. marounds ari ko why hapana mumwe chimwe chiri kudiwa pakudiwa munhu chete Kana mara mzida. kana mara hapana pane kuteme unenge chidiwa munhu aiwa chokwadi pane imwe nguva yekuti chero rice nebeef zvandofarira zvisingadiwe kana mari chaichai inenge isikadiwe kana ameno kana mota inenge isikadiwe pane pachikuda munhu chete ndio pachikudiwa. alright You understand? but the time you I think this guy can relate pane kuteme kuti uzonda para Badudze titotangira apa because ndo song yacho. Yes, This Sora TMB. yeah. Zvoreve. Well, Sora zvinongomureva kuti Sora grass yeah. TMB is an acronym inoreva kuti the Mondorobat. did you The Mondorobat. The Mondorobat. Exactly. alright well koji chakaita kuti muzoimbe nayo mama gana muchiwirirana here munobhelieve muatrack here chii chakaita kuti muzofunga kuti so tofana kugara pasi naSaintflow baba maita something Okay, this song actually this song ndakatanga kuita ndiridega naJama on No Limits. I think in 2022 ndoba takaita song iyoyo itoridega, and then Saintflow akaita come through studio this other day, and then vantu kuswa project, and then vauts got what do you think of as a verse by some verses way back long zvokutoti zvinhu zvandesa expectawo, and by time yazvakaitika itime yekuti now Saintflow ato mumwe munhu than pa time iyo zvokuti even zvandaiona pasong zvakazouya after song yaitika zvanga zvakatokurisa than zvakaitika pa time iyoyo. It was isonga makaita kudhara exactly asi akasati abuda pesa pakazobuda 2023 muna 30 November pakazobuda exactly. alright asi zvokama ina Saintflow akamira sei mutolinge kana kuti ingoti nyaya kuti Jama onde angoti chingwesa song imemenya mutonana ukama aiwa no na Saint tolinga like is from Chitungwiza, I'm from Chitungwiza, takatombosangana kuchitungwiza kwacho saka aiwa it's family. Alright, ko mimi pamai buditsa song iyi. Mamuri artist wekunashe. No, this song patakaita back, like right now let me just say it, and CCD member of Nash TV. Mamumbori member of Nash TV. Yeah, I used to be se papa takaita ma songs like ma videos angu makataziya kumashuruku aitobuda akatonzi Nash TV, and then po zotanga apo video but time yo taitotanga tiri member of Nash TV, but right now I'm no longer, but we are cool zvedu. Yeah, so chichakatika kuti muzope muzodecide kati muzosvika palevel yekuti zvoni handisisiri member Makacancel here makacancela. Actually ndingangoti universe yakangozviita zvega, like maybe I think yanga yatime yangu yekuti ndichiitawo maybe step forward from izvozvo, but I cannot say kuti pane zvinhu zvakanyanyoitika zvekuti zvakaita kuti tisiyana, asi ndongoti universe kuda ndimwari akatondipawo imwe step yekuti ndiende kumberi. What's makabva? Actually handisiri ndakabva, asi contract redu rakapera. Contract expired. Our verbal contract expired. Alright, and then pakambobuda nyaya dzekunzi hamuna kudya mari yesong iyi. zvavhama sei Actually panyaya dzemari apa I think since ivo vakazozvitaura vega vakataura nyaya dzemari, mari takatopiwawo ma 1000 but mari yanzi muchazopiwa imwe, mari yanzi muchazopiwa imwe. Makazopiwa here? Imwe yachona yanzi inenge ichita ichiuya song yakafambawo munodedzwa kuti song yafamba, and then moya makolektawo mari inenge yapindemo. asi wakatombodya 1000 aiwa mari yakatomboya yakadya mari Anyway, so yakadya mari alright, saka Tinashe Mutarisi zvezvonzi vanenge vachidyira vanhu mari chokwadi. I cannot answer to that. I cannot really answer to that. But both vanhu zvinoitika vanhu vanosangana nemunhu ma different situations akasiyana. Pamwe munhu anogona kunge akatodyirwa mari. But inangu haizfoidi now handina kudyirwa mari. Zvatakaitira zviripo. Alright, izvozvi makushandira muri kupi? Izvozvi ndiri kushanda ndega ndiri independent artist, ndoshandawo nemaproducers andoshandawo nawo akaita sana Gangster Made It, nana Major Teru, nana Black Boy. Mixa vanhu, but independent zvikufa here muri independent? Yeah, of course. Uri munhu anenge ambobva mukupakurirwa nyama uchitanga kudya nemavheji zvinombotanga zvichirema, but unozopedzisira unoona kuti
tinodaiso kuti senyama yacho mpreti. Alright. Sora TMB yakura zvadi. Sora TMB as in kuti age makura sei nemakore mangani? Okay, Sora TMB vari kutena 26 gore rinori. Inga muri twati. Aiwa vachiri vechidiki. Asipasta chembera here. Takura muda. Asi tumbanje tuchimunotora ndiri. No, handitore. Handiri munhu uyo anongofarirawo dringi iro riri. Dringi nemvura. Alright. So zvemangoma zvakatanga rini? Tingati mangoma zvemachuni. Rega ndingoti zvemusic zvakatanga I think way back, but I think pakazonyazowanika courage. Kwandiri dzadzitori courage because zvinhu zvataitonyara nazvo kuti tinotoimbawo nekuti zvinhu zvataitoshamisikawo zvitoitikawo kwatiri. I think in 2012 ndopanga ndaa neconfidence enough kuziva kuti now tinotoimba. Munhu akachindibvunza kuti unoimba here ndikwanisa kudaro ndoimba. Mamune makore mangana apa? Musi mamuri ma13 eza? Ndingangoti ndizvozvo because makore edu anoendera negore kaya, saka tatine 13 by that time. Mukatita confidence kuti munoimba? Takatita confidence yekuti tinoimba. Justin Bieber. Justin Bieber musadaro. Alright, but then zviri boy here. Munoti zvekuimba but munobva padeni pamunoti pakawanda gwalanga here kana kuti zvaimbooma? Okay, about padena tinobva kugeto chako ende situation yekugeto hanisanotoiziya. Tinotobva kugeto kwekutoti ana mai vedu akatokura vachitorojawo ende mageto esi takatokura tine madreams ekuti totovakira ana mai vedu dzimba. Saka hatingati tinobva kwakanaka, but tinobva kugeto kwakatotisimbisa kwakaita kuti tive nemwoyo watinawo nanhasi wekuda kuramba chienda mberi. Alright, saka music maita muchifinance ose zvinhu zvakaita sena studio time chichichi because ezvinozvi kutopisa makutopisa handiti but pakaneka rwendo kamambofamba kana kasati kakurisa but pana vamwe vapana vanenge vachitoona kuti dai tatosvikawo pane mukuru maifinance sei music? Well, chakaitika kwandiri music ndakaitirwa I think maybe ndingati igrace. Vanhu vakangoti kugona kwangu kuya maproducer akatanga kunditi nekugona uku king chero makashaya mari yekurekota musarekedze kuya kustudio. Saka taitongoenda kustudio, even masongo akawanda akatozoita achiona kuti tirire masongo ekuti aingoenda kustudio chingonzi uyai vanoona kuimba but havana mari. Saka shout out to my producers ane moyo yakadaro, ndongoda kuti varamba vachitira moyo iyoyo kumayouths ane chipo kunzoku because ndanitori munhu kuti ndasitorina mari. Dai yanga iri nyaya yekuti pari kutoramba paidiwa mari kuti uende kustudio, I think dai music isina bvura yaramba endera mberi. One producer wamunoti muri forever indebted to ndiani? Well, shout out to Jamal, No Limits. Jamal? Yes. No Limits? Yeah, man, shout out to No Limits. Alright. Yeah. Sikampa makazosvika pekuti, because I don't believe kuti parudiwa munhu ndo yakakuisa pamap pekuti maproducer ari serious ositanga kutora serious. Ndiripi pamunoti apa ndo pandakabva ndazoita breakthrough. Okay, I think pane this other song inonzi zvandatokura wani, it's on YouTube. Song iyoyo ndakatanga kutoita before ndatoimba napari kuda munhu ava. Song iyoyo it's not a dancing song. It's song yekuti you have to put your sense in song. Song inonyanyo deepisa. Saka isong yekuti ndaenda kainzwisa kana every artist even before ndaenda light. Ma-artist acho naiti ndaenda katomanzwisa song iyoyo vaitoti song yakaipa iyi. Like shout out to Terra Africa is one of vanhu vakatonzwa matracks angu akanditi music is too deep. Saka ndaingoti ndakainzwisa. Shout out to Terra Africa. Nomza Terra Africa. Shout out to Terra Africa. Kwede manager Terry. Terra Africa nomza. Vachiri kwede manager Terry. Manager Terry madopira dem. Wakati abizara polisia. Anyways, saka ndo vamwe vanhu vaibelieve muzvinhu zvandaita. Saka like Terra Africa played a big role pakuti takatoti Jamal wacho natobelieve mandiri kutowedzera. Nekutoti iyo song yandikuti zvandatokura wani isong yekuti yanga ingori mustudio. Jamal aiziva kuti song yakaipa but makana pazoya muartist ane masong antoimba achiti song yakaipa kana even producer antoita go crazy. Saka from that time iyoyo I think it was in 2021 ipapo time iyoyo. Saka kubva ipapo ndanda munhu kuti ndakutozikana nemaproducer band anti kubackground. Saka so svikawo 2023 tazoya upalight. I think but pay ngoma atembonzo ngoma isiri isiri vanhu vari isiri vanhu vanongaida
Rebecca Darula. How did you meet Darula? Well, Darula ndakamutextawo paInstagram. Yeah. Ndakati makasimba here but conversation chakaita easy pakuti vakabva vafarawo vaitoti murisei Mr. Parikuda munhu saka kana kutoita project kwakabva kwaita easy chakazongosara chete kwanga kutongosenderana kuti song ida kudai so beat rakadai so saka akushanda namambokadzi aiwa kwanga kuri right ende ndakafara chaizvo. Wakaitona song takaitwa na Gangster Made It. Yeah. Gangster Made It. Yeah, shout out to Gangster. Ladies and gentlemen, Sora, CMB, the Mondoro. Bad. Okay. Dainda ikwanisa kugadzirisa zvakaitika in the past. Ini ndiri mupresent asi chinhu chese chine reason. Dainda ikwanisa kugadzirisa zvakaitika in the past. Ini ndiri mupresent asi chinhu chese chine reason. Zvakaita nditizeni ndinyepe kuti ndanga ndiri kuprizeni ndichifona nefoni yekazeni apa zvangu ndiri kukomboni handakuziya haunei nazvo vakakuti siyana nazvo ndakanga ndisipo panzvimbo pacho yakakura nyaya yacho dai ndirivo ndaimirira ini ndairumirira ndaikwanisa kugadzirisa zvakaitika in the past. Ini ndiri mupresent asi chinhu chese chine reason. Ndaikwanisa kugadzirisa zvakaitika in the past. Ini ndiri mupresent asi chinhu chese chine reason. Hauchakwanisa kugadzirisa nguva yacho waikwanisa kudzamisisa ndakazosara ndekando Don't drop my DJ. Mambokazi. Shout out to Mambokazi. Ndaikwanisa kugadzirisa zvakaitika in the past. Ini ndiri mupresent asi chinhu chese chine reason. Ndaikwanisa kugadzirisa zvakaitika in the past. Ini ndiri mupresent asi chinhu chese chine reason. Zvakaita nditizeni ndinyepe kuti ndanga ndiri kuprizeni ndichifona nefoni yekazeni apa zvangu ndiri kukomboni handakuziya haunei nazvo vakakuti siyana nazvo ndakanga ndisipo panzvimbo pacho yakakura nyaya yacho dai ndiripo ndaimirira ini ndairumirira rudo dai ndaikwanisa kugadzirisa zvakaitika in the past. Ini ndiri mupresent asi chinhu chese chine reason. Dai ndaikwanisa kugadzirisa zvakaitika in the past. Ini ndiri mupresent asi chinhu chese chine reason. Hauchakwanisa kugadzirisa nguva yacho waikwanisa kudzamisisa ndakazosara ndekandotsvagisisa chikonzero chakaita ugosakatika zvawainge wandiramisa bebi chero sazvikwanisira bebi chendaingoda kufara bebi asi wakaenda kura ndakasara chitauna moyo wakasara chitauna moyo wakatamba nemoyo zvakaita nditizeni ndinyepe kuti ndanga ndiri kuprizeni ndichifona nefoni yekazeni apa zvangu ndiri kukomboni handakuziya haunei nazvo vakakuti siyana nazvo ndakanga ndisipo panzvimbo pacho yakakura nyaya yacho zvakaitika in the past. Iye ndiri muprizeni yatovawo reason. Dai ndaikwanisa kugadzirisa zvakaitika in the past. Ini ndiri mupresent asi chinhu chese chine reason. Yeah. So this one is a brand new chakabva kubuda marumwe sureshi. Okay. Gangster Made It. Girl, you know say you are everything I want. Well. Kana kandirega ndinowa.
Better tell me where you are. Cause you got it, ndinowa. Handiri kukushaya padhuze, ndinopenga newewe kwangu vabvunze. Chokwadi zvingandichungurudze, kana ukaenda ndangoti ndikudze. Handiri kukushaya padhuze, ndinopenga newewe kwangu vabvunze. Chokwadi zvingandichungurudze, kana ukaenda ndangoti ndikudze. Ndangoti ndikudze, kana ukaenda ndangoti ndikudze. Ndangoti ndikudze, kana ukaramba ndangoti ndikudze. Ndoda kugara nchikuvila, vaipi usazokila, pamwe zvinonditorera nguva kuhila. Kana wava wangu totosila, ini ndoda gare uri close, uri pasaidi wakarova pozi. Ndoda tigadzire story, wakarova pozi. Handidi kukushaya padhuze, ndinopenga newewe kwangu vabvunze. Chokwadi zvingandichungurudze, kana ukaenda ndangoti ndikudze. Handidi kukushaya padhuze, ndinopenga newewe kwangu vabvunze. Chokwadi zvingandichungurudze, kana ukaenda ndangoti ndikudze. Ndangoti ndikudze, kana ukaenda ndangoti ndikudze. Ndangoti ndikudze, kana ukaramba ndangoti ndikudze. Ndangoti ndikudze, kana ukaenda ndangoti ndikudze. Everything I want. Kana ukandirega ndinowa. Better tell me where you are. Cause ukandirega ndinowa. Handidi kukushaya padhuze, ndinopenga newewe kwangu vabvunze. Chokwadi zvingandishungurudze, kana ukaenda ndangoti ndikudze. Handidi kushaya padhuze, ndangoti ndikudze. Ndangoti vekwangu ndivaudze. Apa sopata achibudza masinguzi. Saka EP riri kuuya pamberi papapa, ndingangoti papangosara anenge 2 marelease emasinguzi kuti watakanda EP. Mama kanda EP. Saka nokubata sei yo social media yako yamira sei? Yeah, social media yangu throughout yangu nyuronzi Sora TMB, Sora SORAH TMB. Ko number kuti maybe kana pachine kuda ma collab kuda kudedza ku studio, kuda kudedza ku show. Okay, yeah, it's 0778 775 395. 0778 775 395 ndo namba dzavanokwanisa kuti bata mabookings, mashows, macollabs, appearance, maweddings, chero makada kuti uye pangu pacho tuzokutakurai. Alright, I know that's not pesa my instrument ndina. Yeah. Sa wasamangani my instrument kuziva. Wasara one. Saka dati ndangotara sizwa tufunza takangosiri tatangorova chi chona kupedzera. Right. Saka imimi kana pachinge paina wanoda ma collab newe muri open for muchaja mari 6,000. Alright. Wakaita collab na Saintflow watatu mari. Actually andina kuchajwa kana any penny. Ngozo ngori member Nash. No, like as I said before, kuti takaita song before Nash TV, even before iya kutoshanda na Mutarisi. Angachiri hambo. Angachiri hambo. That's my words angu. Ndedu. Bono masana kuda 6,000. Yanza kuda 6,000 ndizo. Mayusa. Okay. Ndingangoti azvizve ma-amounts izvo zvinoita kana kuna kuita confidential okay kuti munhu akuuya tokuudzai kuti zvakamira sei nekuti pamwe pachona togona kutongonakirwa nesong totongona kuti iyi song iri katiite and then totaura kana zvimwe zvema-royalties zvekusplit and stuff tozvatogona kuzoita mari tichiri kushanda kuti tinyaso at least everything zvakubudza zvakamonetized ndizvo. Yeah, everything is monetized. I think good news boys. Vamwe vazhinji kutokwara pakuti zvavo zvinobuda sina kuzvimonetize zvopisa mari yayo kudyiwa nevamwe zvakungona pamwe sa that's musazodyirwa mari nenchinja. Saka nchinja mukuita sei? Aiwa mukomana achiri ega mukomana achiri ega sata ari occupied
occupied asati angorora kuvega kwacho kwandikutaura nekwekuurora asi occupied aiwa zvese munhu aripo akatouya pari mutize nzvinji handizonotiswa aiwa ichokwadi isusu hatingazodzigona here kana dzakadonetsa Samson aidonetsa building mungazombodzigoni saka ndeyamashoko amunoda kungoudzochi mafans angu okay mafans angu chandoda kumaudza ndechekuti Sora chimutsvagai kuna Sora musamutsvagai anyway. Sora is no longer musamutsvagai kuna TV akwana pana Sora musamutsvage kusiriko and also neNash TV yachona relationship yedu yakanaka chaizvo itori right zvekutoti even songunyona ndakatobuditsa toni mamwe collaboration posts atakatoita nawo saka vanhu vanongoramba vachititsigira but kuve member munongoziva kuti kuve member unongori mukati wakatogoga kana kakatonzi Nashi panapa saka takusora right. Eni mashoko amunokwanisa kudza wamutarisi makawatarisa vakakutarisa chiro zvamunoda kutaura pamusoro pawamutarisi ndichangoda kuvatenda kuti kutenda neplatform yamakandipa nekuti kuve Sora kwanda kuva nawo kuti rave Sora rekuti harisi Sora rinodyika rango Sora rinova futi mondoro bad at the same time. Aiwa tongotenda neplatform yamakatipa. Sora, what's the inspiration? Inspiration yeSora ngakoti ndofunga munongona zvinongoita Sora zviya zvekuti Sora dzimwe nguva anogona kutobhembwa Sora mototi aiwa apa pana para ground asi makazopa siya pakadaro munandaramera futi saka Sora I think isaini never give up futi ipapo yeah alright ameziyana uro aiwa that's beautiful. Why is the inspiration? Anze kuti Sora nomuka vari bhemba rinongwanika asi rinomera pese pese. Saka ndaida kuti ngoti aiwa ndongovatenda neplatform yavakandipa and I always give thanks to you and respect yangu iriko yakazara kuna mukuru nezvavanoitira vamwe zvavachiri kuitira mamwe mayutsi akawanda ari kutochinja life nemusic vakasangana nawo vapinda maoko mavo life yavo iri kuchinja saka shout out Tinashe Mutarisi, shout out to Nash TV, shout out to Nash TV Zimbabwe also, and also shout out to Zimceleb Ango. Shout out to Ango. Big up Ango. Boss artist machine zikonoziya artist machine hip hop. Yeah, this artist dukuti artist hip hop. I think Ango want to deserve a title to the Godfather boss artist hip hop. Godfather Ango man. Ango. Godfather Ango man munhu mutapa because basa rari kubata aropusha. Shout out to Ango munhu mutapa. Aiwa Ango munhu mutapa life iri kuchinja futi ndofunga murongozvonera mega. Aiwa iri kuchinja. Mawex makatoa feeling makatoapa here makatoaudzere because I believe I don't know kuti kauchingori artist ndikanoruwa kana hip hop kana chi ukangoita zvinhu zvako zvisina Ango mutapa azvina kwazvinoenda. Ango ndoda kuti nditaure nawo Ango ndo vamwe ndikuna kuti ndiudze mashoko pano chibaudze yango muno kuti Ango ndipindurewo kuinbox uku ndine music jowani yakawandisa. Alright Ango tine music yakawanda tipindurewo kuinbox uku osama artist munondo bluti ko aiwa atitotadza dei tiri vanhu anyways Ango. Let's go and support Sora TMB. Yeah man. Munzeve ndigudzi ndikubvise mabvudzi mira ndigudzi kanoda mhondro nyatsoona wega iwe ongorora ndane kuva ndakangokudzokora moyo wangu ndimi matora kakanditi kanoda mhondro nyatsoona wega iwe ongorora ndane kuva ndakangokudzokora moyo wangu ndimi matora mira ndigudzi munzeve ndigudzi ndikubvise mabvudzi mira ndigudzi munzeve ndigudzi ndikubvise mabvudzi mira ndigudzi izwi renyu rinonditekenyedza
ndoshuwira mugondiperekedza ndapota musazorekedza mungandichemedza sinari yenyu iyi yamudhara wandinaenda mudzambuzara nguva yandinayo yakazara endai neni ndisazozara hanzi makanyarara plus ndakanzwa munonyara kana maneni musazonyara saka danemi ndukunzwa kufara kanoda mhondro nyatsoona wega iwe ongorora tane nguva ndakangokudzokora moyo wangu ndimi matora kakanditi kanoda mhondro nyatsoona wega iwe ongorora tane nguva ndakangokudzokora moyo wangu ndimi matora mhondo muziredikudzi semafunzi mirandikudzi mirandikudzi muziredikudzi ndikubvise mafunzi mirandikudzi izwi renyu rinontekenyedza ndoshuwira mugondiperekedza ndapota musazoregedza mungandichemedza smaili yenyu iyi yamudhara wandinaenda mudzambozara nguva yandinayo yakazara endai neni ndisazozara hanzi makanyarara plus ndakanzwa munonyara kana maneni musazonyara sangana nemi ndukunzwa kufara kanoda mhondro nyatsoona wega iwe ongorora ndane nguva ndakangokudzokora moyo wangu ndimi matora kakanditi kanoda mhondro nyatsoona wega iwe ongorora ndane nguva ndakangokudzokora. Yeah, man. Shout out to DJ Sparks. Yeah, man. Single TV. Aiwa, King, we wish you the best. Wish you the best, King. Aiwa, chandongoda chete mudze mafanzi aya kuti izvo zvakayachoonaka akundisira mari yacho momweni. Oyo. Aiwa, uye vazitrimesi panenge song yandakabva kubuditsa iyi inonzi padhuze iyi. Aiwa, chivhaibhi chandoziva kuti chakanyatsosvika munzeve dzavo zvakanaka. Yes. Aiwa, vanogona kunakirwa. Aiwa. Yeah, man. We wish you the best and tichatry by all means we can kuti tipusho nekuside kwadentiro once orochi tomboshare link tiona zvinobuda. I'm counting on you aya maita chakanaka. Aiwa, iripo. DJ Sparks. Kanoda mhondro. Kanoda mhondro. Kakanditi kanoda mhondro. Mhondro. Woyo. Zigo mbigo.